Unonyatsoshaiwa kutoti nyika kwairi kuenda ka, ayeyeye, vazukuru ka, kuri kuenda nyika kunotyisa. Munoziva kunonzi kumawere, nyika iri kuenda kwamvura yecheka makumbo. Tererai inini sekuru venyu, manzwa? E motonatsoterera, munditererese, vazukuru. Right, chiteerera, muzukuru ka. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, this is your family channel, please subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell kuti pega pega patinoisaka mavideos netatozviitira iwewe, muzukuru, so you will be notified. Thanks very much kune vanoramba vachisapota basa. Ngatirambei tichiita kuti zvinhu zviende mberi zvakanaka, nditi nekukomenta nemalikes enyu tinomada. Right, inzwai ka, mastreet esocial media mune zvimwe zviri kutenderera zvakawanda, vazukuru, handiti? Mune zvakawanda zviri kutenderera. So chimwe chazviri kutenderera ndeche inonzi divorce party. Vanhu vakuita mapati edivorce, manzwa? Kana manga musati mazviziva, mukadhivhosa paipai, mukarambana murume nemukadzi, kuri kuitwa mapati. Right, ndine proof yachona imwe yandauya nayo chandaisa panapa izvi, handiti? Munozvionawo sei zvevanhu vari kucelebrata divorce? Because inini, what I believe, I believe kuti marriage it's a God ordained thing, handiti? Chinhu chakagadzirwa naMwari, zvekuti kana imo Mwari, handifungi kuti patinorambana paipai, handiti, panorambana vanhu, Mwari havafare nazvo, handiti? So iye zvino vanhu vakuti vanhu vakarambana, Mwari akatotsamwa. Vanhu vakuita mapati, vanhu vakucelebrata divorce. Eish, hameno munozviona sei. Iye muridzi akaordaina inonzi marriage, patime yachona anenge akatotsamwa kuti marambiranai. Isusu ndo patinobva tatoti, "Mafriends angu, mabhuru yai, ndave single again, come and celebrate with me." Ameno munozviona sei, vazukuru? Because vanhu kana manga makaroorana, pamunoseparata, pamunodhivhosa, kana kuti manga muchidanana musati maroorana, pamunosiyana, handiti, pane kukuvara kunoitika mumwoyo, pane zvakawanda zvinoitika mukati memunhu. Zvinenge zvichida here kuti unge uri unocelebrata kana kuti unotoita party? Ameno imimi ndimi vazukuru vangu muri kurarama munguva ino iyi. Zvimwe zvachona zvinotijamba, zvimwe tinotodzidza nekutonzwa nemi, vazukuru. So ngatinyoreranei kumacomments kuti muri kuzviona sei zveanother era iri kupinda, era yekuti we will be celebrating chinhu chinonzi divorce, kurambana. Tikarambana, totodana party, totoungana, todya, totofara kuti haa, makorokoto madivorce. Munochionawo sei chivazukuru? Ndochandangosangana nacho, tikatoininosa sekuru vevanhu. Zvisati zvaitika kuvazukuru vangu, ngatimbouya tizombogara pasi tidiscuss kuti ramangwana kana ndakuzoinvitiwa kudivorce party ka, tinenge tabvumirana nevazukuru vangu. So ngatitaura nekumacomments kuti munofunga yeiwo nenyaya yepati yedivorce dzakuitika, handiti? Ndakamboona futi kunyika yeSouth Africa vanhu vakuita, vanoita futi inonzi after tears party. Ndakaiona inonzi after tears party, yekuti vanhu vanga vachichema pane funeral. Funeral ikapera, vakaviga munhu, vari kuzoita inonzi after tears party. So what do you think about this divorce party and after tears party? Kuti ani tapedza kuchema, ngatichitotengai makeke tichifara. Waenda, waenda, isusu takutodi takutoita move on. Neanoti tarambana, habo bolato, ngatitoitai party, tinogocha nyama. What do you think nezvizvi, vazukuru vangu? Ngatitauriranei nyaya idzi, ngatikomendei kumacomments uko. Ndinoverenga, ndinopindura, vazukuru. I try my level best kuti ndinge ndiri ndinoverenga nekupindura. Nasekuru venyu, Sekuru Saint, murudo tichiti much love.